guys, hi people, hi everyone. Yaenda nayo nhasi ndeyekuti hanzi upenyu inhava yebenzi. Sasa ndapinda munyaya zvizere noti kana wanga usati wasubscribe to this channel, hapana chekumirira. Please subscribe and click a notification bell. Kuitira patouya nezvinyuwani musadarikirwa. Because pachannel pano ndo patinoonesana zvatingaitawo kuti tibudirire in life. Tisuccess muupenyu hwedu. Kunyanya kuma YouTube. Hanzi upenyu inhava yebenzi. Ndoda kubatsira umwe munhu pano kuti mulife zvazvaka kwechinoitika nhava yebenzi ka benzi rinotakura zvose munhava yake, hapana chinhu chaanosiya, zvose anotakura. Saka ndoda kuti kuno umwe munhu muupenyu tarisira zvese, zvose zvaunosangana nazvo zvitambire, because munhu wese anoda chakanaka. But zvatinosangana nazvo tinosangana nezvinhu zvakawanda. Zvino hakuna mabasa. Pane basa raunenge uchida kuita iwewe, rawakaendera kuchikoro, but harisi kuwanika. Usashara kuti handinoda kuita zvakati. Tambira zvese iroro rawawana iroro, chero usina kurindira kuchikoro, chero rachishooresa, ita ndozvitoripo. Hasela pazvinhu izvozvo, tambira zvose, kwete kuti hai ndakapasa nhai zvandiiti izvi, hai basa rakadai randiriiti iri, ndikatogara zvangu. No guys, my youth, ita izvozvo zvokuita kuti ubudirire muupenyu, because hapana kangotanga nekubudirira. Zvinhu zvose zvobva pazero zvichienda mberi, hapana kangoerekana ati paku 100. Saka zvaunosangana nazvo mulife ka zvitambire zvese, tambira zvese. Mabasa ari kunetsa, but umwe mwana ari kutoita kuchuza kuti hai ndoda kuita zvikati, zvandiiti ndoonekwa negaizi rangu vanondiseka. Korono hausi wekuti hanzi uri kuraramira life yako umwe munhu. Ita izvozvo, hai ndiri musikanai, hai zvandiiti izvi. Usasileya mulife, kuda kuonesana pachokwadi chaiko chaiko. Vasikano zvekusileya izvi hanzi maslay queens, hazviunzi food patafura. Chitomboisa zvekusileya paside, wotombondohasela, wane mari dzako uzoita zvekusileya. Ende usashara kuti hanzi izvi handiiti. Ita zvese, tambira zvese mulife. Tazoita imwe problem futi yekuti munhu anyatsokuona kuti nhamu yandirova panapa, basa randiri kuita iri ma1 chaiwo, haasisina hope yekuti mangwana upenyu hwangu huchange huri parinani. Asi haatomboshuwiriwo kuti upenyu hwakanaka, autongoti izvi ndo zvatongova zvangu. Ndopandati upenyu inhava yebenzi, inotakura zvose. Hazviri kuti kana uchitambura utoti hai inini ndichatongofa ndiri murombo. Uchitambura kudaro, zviudze kuti inini mangwana ndichafuma ndava pane rimwe level, handirambi ndakadai. Kwete kutokuti zvaramba ike zvino ndo zvatongovapo izvezvi. Hauchaiti shungu kuti ubve pane level yauri iyoyo uinde pane imwe. No. Ita shungu. Ende taura mapositive words mulife yako. Kuti inini nhasi kabasa kandinako aka akanyatsokuindirana neni, akazwa kwandakaendera kuchikoro. Asi regai ndingoita. Zvandiri kuda chaizvo chaizvo ndinozviwana muupenyu. Ndicharamba ndakashinga. Uri kushuwira kudriva mota, uri kushuwira kuva nemota.
but nebhasikoro hausati wanaro. Usagutsikana kutoti mota ndedzanana nhingi. Upenyu inhava yebenzi, unotakura zvose. Upfumi unotakura. Urombo takura zvese. Tambira zvese. Usazviudza kuti inini ndiri murombo. Zveupfumi ndezvanana nhingi. Kwete, inguva chete. Inguva chete. Ende usadziudza kuti inini kwangu ndiko guys. Ndoda kuudzai guys. Tambira zvese muupenyu. Tambira zvese. Kozera mangwana paunofuma wavaka. Unofuma watova pane imwe level. Ende usashara kuti because mulife kamusi mekuti hanzi unongofanira kungowana zvinhu zvakanaka pese. Unotombosangana nematambudziko. Unotombokwidza makata nekudii zvese zvitambire. Chimwe Mwari vanenge vachida kuona kuti uri strong sei. Ndozvandangoya nazvo guys. Tichiti upenyu inhava yebenzi. Tambira zvese zvaunosangana nazvo muupenyu. Hazvirevi kuti ukatanga uri murombo wototi ndichangofa ndiri murombo. No. Thank you guys. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira patouya nezvinyuwana musadarikirwa.